please subscribe to Team Pagetto Film. Follow me then. I'm not going to be able to do it. Kuruita zvinotinya dzisa mwanangu. Saka ndatinyewa komane ke. Ndowaitawo chidzura. Mama ndofarira tambani wakomane. Ndofarira tambani wakomane wa ejo tunoita akomukomana ka. Asi unoita mukomana umwe chete. Nditi kuti mwana akaraira. Handa zvinzwa mama. Yesu. Kuto sumuko. Amino Mari, Shakao. Iwe! Arga Juse, Yakure! Janu! Kuduaru? Animal cats. Dit. Mkomado. I'm going to pay for it. I'm going to go to the cake. I'm going to go to the house. I was shocked. I'm going to go to the same. It's like one of us, a work of fung and fung was out. So fun that battle with Van Varkuchka, a last of the crow. No, I'm not going to go. Google, I can't wait to one of the answers. Never that way. Ah, Panama. Go, come, because you can't get in the ground.
Randripada rich cocoa, no chotamba chicken, no gold. Chain on a box, chain on big. As you say, there's a cocoa to chop again. That's all one of the jazz under the rough country under the shingle yards. Canago, you know, I go straight to the straight in the packet and in jingle, jingle. So no score on your bironz. Here come back as Vatana, good Wagazara Shumba, Kupi, Akuna. Do you know to quit Italy? I discovered it. Muno Akamania, my minions are cut per day. Makurak and Yanguin, the Panyakan with you. Sakamuman and Asuka, my say, ah, could they? In the woman, you say, I'm not going to my Nisam Sukuru. I can't. Sharp, sharp. Moyo unomukita ukumbura mumbokusiya mumbocheta pasi timbata zvine musoro neupeni ungafunge zvakanaka muupeni ndazvinzwa tete kuti mudzanzi line race rinotaura iwe uchete rinotaura kuti amamoya amamoya haa azvizirizvo ndoyi kuti restart anzvadzi yakwe kuti kuita sei ndinoti tikomana nofana kuona munhu kuti unowarita ndiwe here. Yo watch was your own one, Waku, Darren Kuruno, who put that like an ammon. Gang was here to Jagger's army with you. You wrote us in the moon. Gang was here to Jagger's army. You are Kurevo. Okura's a drug, yes, Okito. The news and Luther is a moon who would sue a woman. When you know a course. Sentiment is no one's. Do you own the Waruko? Do you own Kakata? Meet him on Kaneu. Own what? Miriam, yes, up! I'm going to go to the UK.
Ukango mwona chete nechikutambirisa. Madisi. Ndati kuti utedze miri yempese papi ndapese paenda pese vaitese kuti ndokutambirisa mari yacho. Mari. 450 pounds. Sawo ndo chokwadi. Ndi serious. Atsomutaka nazvo kuseka ndi serious. Pikai sekuru. Ndopikai sekuru. Ndopika kudai. Sekuma pika sekuru. Mwa mwa. Ndikuti pawe kuno segona. Iwe sendini. Ndoko. Ani mari dia. Koi munoshande here? Nai. Munoshande. Sekuru ndakutaka basa ra. Eh. Ndezvokukudza ende indo senza nezvezvi sekuru sekuru ndiri recording ndiri. Ndizvisato. All right. Ora kule. Bo.